Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ita kuti sekuru aende kukona kona muwane kukwana. Muridani. Makadii makadii. Wakuba. Ndawangu yakudona manje. Machokera kuponi. Mavabva kupi vasuku vangu? Bindura kwamusana. Bwera kwamachita mawiranambo. Kuya kwamaita mauya muchiwirirana here? Kuti nkhani ibude padecha. Kuti nhau ibude pachena. Bwino. Ndifuna munthu mmodzi. Ndoda munhu mumwe chete. Atenge lapizera. Atora pepa iri nepeni. Anembe madzina anu ense. Anonyora mazita enyu mese. Mumwe namumwe azvisainire kuti impano ndabudambo nakufuna kwangu. Anyore pabepa apa kuti aiwa inini ndabuda pachena kuti zvinhu izvi ngazviitwe nasekuru pachena vasina kuti Mawa osati tatenga ah nada tu chose ndenda kunyera mbonatso. Kuti kuti ah sekuru zvamakaisa pamedia zviya handisi kuzvida. Bvisai. Tikumvesana? Tikuwirirana. Robert ndibzo ndikurevya. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Mawa sokonesa akunyara kumuyi kule asangana asikana asangana mbano asangana naye kukule akureva kuti ayi mbano kunyadzisa mbo Wamwe kuti ah ndikunyara kuonekwa pamedia. Mazita emunhu wese pamunhu achingosainira. Azvisainireka. Munhu azvisainire kumberi. Mawa kana takuyamba ntchito makabwera chiti ah tiuchosani zvenyu nchisalini. Mukazouya mangwana muchiti sekuru bvisai zvinhu zveyo zvetambosainirana handibvise. Ndizvo. Ndizvozvo. Vamwe vanenge akunyara mbona zvo. Wakunyara nefesi yake but uchiziva kuti ndini. Asi wabwera natambudziko zvinhu zvako wabvini yoshaya kobida kupagara ti. Asi pauya. Wabwera mweka vati ah tifuna kuti mutibudise pamedia nakuda kwanu mipo. Imi munenge mauya muchiti tiise pamedia sekuru hatina mari yekuti mutibatsire. Ndokuisai pamedia pacho wakuzoti mangwana ndichiri. Watandisiya kuti ah tiuchosani chire. Wabatsirwa zvinhu zvako zvakufambira kuti aiwa ndakunyara. Funa kuti vantu vakunza onembo kuti matambudziko atiyamba vapata meshi. Ndoda kuti vamwe kunze kwenyika kana vamwe wariko kunze vane matambudziko aonewo kuti sekuru anoita basa iri. Tamvesana. Ndizvo. Chabwino. Zvakanaka. Muchinemba madzina. Muchiri pakati pokunyora mazita iwayo. Muchiita vanhu vakawandisa panja. Eh, ndakutoita basa. Wozi vanhu vakawanda. Mamvesesa? Teererai kuna sekuru. Chabwino. Chakuyamba yamba. Chekutanga tanga vazukuru vangu. Munyu mwani mipo. Mumusha menyu mimi vazukuru vangu. Muna mhepo. Mune mhepo. Yaufiti. Yehuroyi. Tumbesana. Munzwisisa? Ufiti uhu. Huroyi uyu. Ndomasirano sirano sirano. Ndokusirana sirana musirano. Tumbesana. Munzwisisa? Bwino. Chakuyamba. Chekutanga. Uyu. Uyu. Madhara. Mudhara. Ndampata iye. Ndakambata mudhara. Iwe uvumira kuti ndakupata uni. Ubvuma here kuti ndakakubata muzukuru? Chadidi? Shuwa ka. Kodzuro paya waramba tani? Chii chaitika nezuro kuti urambe? Handakumboramba kana makatimi munhu akaoka wakaenda kun'anga kwaini wakaenda wega ndikati ungu. Imba ngaripo. Ini handiripo here zvandaikutaurira paya? Eh, mamusipo. Chadidi? Shuwa ka. Eh. Iwe kuvumira chadidi kuti ndakupata. Iwe wadaira zvokwadi kuti ndakakubata nhau iyi handiti? Makataura. Chadidi? Shuwa ka. Iwe kutaura kwakuchiita kumanikidza kuti tawira one. Sekuru ari kuti ndakakumanikidza here kuti dairai zvinhu izvi? Kwete. Ukuvhomera namutima wako bwino bwino. Wadaira nemoyo wako handiti ka? Ndikutaura chokwadi. Sumudza manja. Sumudza maoko ako. Uchida ati mbani kuvhomera mungu ndichadidi meshi meshi. Ndinopika naMwari zvechokwadi nhau iyi ndikupika naMwari. Vakataura chokwadi. Chadidi? Chokwadi. Iwe wada kuchichidzira kuti tawira one. Ndambokuchichidzira here muzukuru? Aiwa. Pamwe kuchose zvandapfeka mundi chose. Kuti pamwe kutya kuti sekuru vane ngundu yawakapfeka kana machira. Kwete. Chadidi? Iwe zvauda chiita. Iwe zvawakaita muzukuru wangu. Ukaenda ukaenda kumvurwi wembo. Ukaenda kunzvimbo inonzi Mvurwi. Kunyabezi nchitwa Dorika. Kune n'anga yechidzimai yainzi Dhorika. Ndobva yakupasa makwara. Ndiyo yakakupa mushonga. Ndobva yakupasa ndodo. Ndobva akupa netsvimbo. Ndobva akupasa gano. Ndobva akupa neinonzi gano. Zvikanzi iwe pita kumuyi. Zvikanzi iwe chienda kumba. Ukachiita chivantu. Enda unoita chivanhu. Pada kutemerera nyorapo iwewe. Paakakutemerera nyora. Watanga kubuda mudhiropa mauwa ondochita tafuta. Muhuro mese umu makabuda nyora umu handiti ka makuvava. Nalero. Nanhasi. Zvichiri kukuwawa. Zvichiri kukurwadza zvinhu izvozvo. Ndakaenda mubhindura. Mubhindura mandakapiwa izvozvo. Mubhindura kukimbini. Zvavachitani? Wabva waita sei? Ndoma ndakatemerwa miri wese. Ndobva ndazoma kuta. Ndobva ndazvimba kuzvimba. Ndobva ndagara svondo rese rechipiri ndobva ratushuka. Ndobva ndaenda kunosvika kumba kwangu ndikati amai ratushuka usiku. Zvikanzi ndazviona kuti watushuka. Wozouya mangwana kuseni. Ndobva ndamira ndienda kuseni. Kuseni kwacho zvikanzi ndikuda mari inoita dhora. Ndobva ndapa $2. Zvikanzi handidi $2 ndoda 1. Ndobva ndapa 1 yacho. Tsvimbo idzi zvikanzi unoenda nadzo musha. Anenge areva kundoda tsvimbo dzangu womupa. Apa izvezvi. Apa izvozvi. Mumwe vantu vakupenga. Mumusha umu vanhu vakupenga. Vantu vakudwara akufisena kupenga. Vazhinji vamwe vari kungoti akangopenga obva atofa. Ndizvo? Ndizvo ka? Amen. Penwani. Amen wani manje. Kuti kuti vakufa. Muti chanji chikuraya vantu? Mukuti chii chiri kuuraya vanhu? Kundingakuzi ndaiti ndikurapa. Tokuya kwandaita. Bwino mankwara ako wewe. Mushonga wako iwe. Waudatenga. Wawakatora iwe. Ndo wakonzera matambudziko kuvanhu. Ndo wakapanduka wakukonzeresa matambudziko kuvanhu mhuri yese. Vakutambura. Vakutambudzika. Ana Elifasi adafiriseri. Elifasi akafa. Ani? Elias. Elias. Adafiriseri. Akafa. Beulah adafiriseri. Beulah ndiani? Mwana wangu. Maudi adafiriseri. Maudi akafa. Akafa. Amwana kufe. Maudi ka. Ndimai. Vantu vese kufiriseri. Vanhu vese vari kupera kufa. Vamwe kufiriseri nakupenga. Vamwe vari kupenga kufa. Kungopenga basi. Kungopenga chete. Nakufiriseri. Nekutofa. Usiku manje. Usiku manje. Kuona nchipombura nenyoka. Munorara muchirarwa nenyoka. Vamwe vamwe popa. Vamwe venyu ipapa. Vakapata nchito. Vakabata basa. Palibe zvikwata mabasa yari kugumira panzira. Vana atsikana. Vana vasikana. Nyumba palibe. Dzimba hapana. Uyu madhara uyu. Uyu baba uyu. Popano pavhomera nkhani. Ipo panapa ndo padaira nawe. Kumwe kwese aikana uyu. Kumwe kwese kwairamba nawe. Aona kuti mpanda muzapo chandiro tati ndi mti ume Pana apa akagutsikana taiwa panapa sekuru muri sekuru zveshuwa. Uyu. Adapinda dzimwe nyembe dzina madzina musarana madzina. Ari kumwe kung'anga kwaakatoenda handisi kutaura nemazita. Kufika kule so kupinda nyembe dziriyo zitambe nempano. Kusvika ikoko anotoudza n'anga yoti aiwa usatambe nenini kundinyepera. Uyu. Ane makani mwei. Ane nharo ye. Asi lero avhomera. Asi nhasi adaira handiti ka. Chokwadi. Mupese na saini mwei. Wapese saini. Pamusoro. Vane dambudziko rekuramba zvavanenge vaita baba ivava. Chabwino. Ndangoendiriwo. Anotenda chakupasa ntembo yekureva. Chekupa inguva yekutaura. Vasaina. Ngasaine. Imwe. Imimi. Ndine imwe nkhani. Ndine imwe nawo vazukuru vangu. Irachitika mumambuyo. Yakaitika mumashuro. Yamuntu murorwa mumuyi. Yemunhu murorwa mumusha. Kutenga moto. Kutora moto. Kupisa nyumba yake. Kupisa imba yake. Amaliza kushoka nyumba iyi. Apedza kupisa imba iyi. Vara Solomon wandiuraya. Abva ati Solomon wandikwadza. Soto achingumva mafara yayo manje. Solomon paakanzwa nhau iyi. Vanodzvimanga. Abva anozvisungirira. Muidza nkhani. Mukuiziva here nhau iyi? Mwese masaina. Mwese masaina handiti? Madhara asaina. Baba asaina. Chadidi. Sure. Iwe kuda zvinhu chose one. Muda kuti zvinhu zvibviswe here izvi baba kana kuti hamusi kuda? Chadidi. Sure. Wavhomera kuti bwino. Wadaira zvakanaka handitika? Ndinodaira kuchechera. Uda kuti vana vathandizike. Uda kuti vana vabatsirike vaine mabasa handitika? Uyu ane angari malukuru mashi. Uyu anga ari mambara mundaro. Mabva. Mazvinzwa? Anga ane mankwara antukadzi. Anga ane mishonga yekuda vakadzi. Palibe mukadzi aimuramba. Hapana mukadzi aimuramba. Iwe ndikunama? Ndikunyepa here? Ha? Kutsvaka mankwara antukadzi mwi. Aga mushonga wekudiwa nevakadzi. Muzukuru wangu. Yese mankwara yese Yese mishonga iyoyo. Apa mui. Apa mumusha. Vantu vakupenga. Vanhu vari kupenga. Ife kuda kwandi kuchita. Uko kutaura kwandi kuita. Mumwe kutopenga ife. Mumwe kutopenga. Kupenga kwa kuchita demusina kuya kuno. Kupenga kwa kuita demusina kuya kuno. Aitofiriseri pomwe. Aitosvika pakufa futi. Kungotanga kungopenga basi. Kungotanga kungopenga chete. Kufiriseri. Kwa kutofa. Mwenzi pamuripo paso. Mese baba pamuna. Zinzi kuchita bwino. Hamuna utano hwenyu hauna kumira zvakanaka. Napfungwa. Nepfungwa. Mumwe pakureva dzijamba dzijamba jamba ndokutanga kumatenda acho so manitanga. Ndokutanga kweurwere kuti akakurasika. Kutanga kujamba so uchikangamwa zvawo. Uchikanganwa zvawo. Zvaunonga wafunga jire mawo ukangamwa. Zvaunonga wafunga jire mawo ukangamwa. Ndokutanga kumatenda. Mangwana ubva zvimuka ukazvikanganwa ndokutanga kweurwere kwekupenga. Tanga kurasika pangoni po. Kurasika njere ikoko. Mangwana atsvakwa naUimura. Saka mushonga wakatsvakwa nemukomana. Ndifuna ndiuchose dzvimara. Saka ndofanira kuti ndiubvise zvipere. Uyo ana Miranda anatukana pa anatukana mama. Uyu ane mhosva akatukana amai. Iwe unapagaliwe. Iwe wakabhadhara. Ah, tamushaya. Ukutukana mama? Utukira amai. Eh. Pari unatukana mama apa? Hapana akatukira amai apa. Aiwa, tikureva kuti mawiro atakaita takuzoti tichiuya kuno haachawanika kumba tamboedza kumutsvaga kuti ari papi. Akutsana nkana fana tapagali milandu. Akutiza nokuti akufanira kubhadhara mhosva. Ipapo kugara kwamachira popo. Ikoko kugara kwamakaita uko. Vamwe kusvika makwarenta singo yanu. Vamwe akusvika kuma 45 50 years. Kana kuroora mukadzi. Kana kuroora chako hauna. Handizvo. Iwe una mukadzi. Iwe una mukadzi. Iwewe. Iwe. Ndinaye. Iwewe. Ndikugarisana naye. Iwewe. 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 Ndozvatiri kuchemerawo vana vese mudhadhadha wese uyu havana. Uyo mkazi alibe, uyo mkazi alibe, uyu palibe, vamwe kungokasana nyumba yacho basi palibe palibe komwe. Inkhani yongoti ana akazi, asi akazi palibe. Vasitoripo, pane vari kutosvika kuma 15 vasitoripo. Vakadzi kana tsvakirai kumochena Kana kulolewa palibe. Kana uroorwa hapana. Imi mbonduzani. Imimi mbonduzani. Pamaikara imipo. Pamaigara imimi. Nakufamba kwamaichita. Nekufamba kwamaiita imi. Uye aivhomera nkhani one. Ai vaidaira here nhau iyi baba. Iwe. Iwe muzukuru wangu. Machipisa unomuziva? Machipisa unomuziva? Pai. Baba. Machipisa unomuziva? Anonzi Machipisa unomuziva here? Ndine. Ndini. Lero wachipa. Nhasi wachipa. Palibe kukumanikiza. Hapana kukumanikidza. Kana kukumbunyikiza. Kana kukumbunyikidza. Kana kukunyeperambo. Kana kukunyepera. Kutara bwino bwino nkhani yako bwino bwino. Kudaira nhau yako zvakanaka naka. Mafambiro achiita. Maitiro awakaita. Kana tiwo akaponya kuti ah tiwo maponya apa ndachita so ndachita so ndachita Kana so. sekuru akatoti apa ndatadza handina kukudza apa. Uyo kutotaura kuti aiwa apa ndakazodai ndikadai ndikadai. Chirewa zvamudachita. Chitaura zvawakaita. Bozi nkhani bwino pankhani yatikureva munomu. Panhau yandiri kutaura munomu. Pana munthu mbozi wakambouzambo. Pane munhu wamakamboudzawo here nyaya iyi? Handina vadai. Bwino chafotokozera zvaudachiita iwewe. Alright, hanzi mbowatsanangurai mhuri iyi zvamakaita. Tanga tichitamba navo shamwari dzedu tichienda kwasikana taienda ape pane pamadzechimbe ndakatoita tina baba bandichotoa baba kuti gadzira chimbe baba vakandikungaita zvino padzakauya mukati memisha zvakanaka bandiri kuti kuti nditeketere ndotonoketeketera kumba kwako ndobva ndaenda kuteketera kumba kwangu ndikanditoga nadzo kumba kwako ndobva ndagana Udadeketera chani chaudadeketera iwewe? Chii chamakadeketera iwe? Yangonzi enda muchengeta. Uchengeta chani? Chaunapasa kuti Chii chamakapiwa tendai munochengeta? Ndakachengeta zvinhu chani chaunapasiwa. .. Unochengeta. Aha. Aha. Eh. Namankwara wabva wadeketerambo. Nemushonga wabva waomberera. Handina kumbomira mushonga, handimboziva ndakaumbira. Ukachita tani? Wakaita sei? Vakazouya mukomana akati takuenda tsvaka mushonga, ndobva ndatunga kumisa muteyo, ndobva ndaiswa mumba tese nevaani baba. Nani? Tikanwa muteyo. Warapinda naye mbani? Wapinda nani? Avana mai. Ndizvo. Watoona. Reva tipfu. Taura tini. Nana mai angu ari pamusha nevana vangu ari pamusha, vatikavakomana, tikaiswa mumba muimu, tikapiwa mushonga, mushonga tikanwa, tikanzi anenge akurwadziwa nemudumbu ngaataure. Tikati hapana akataura. Zvikanzi iwewe enda ndorara kumba kwako. Ndikaenda kumba, ndokuenda kumba, ndodzoka kuseni, ndikasvika pari kutaurwa, zvikanzi kutemerai nyora. Ndobva tatemerwa nyora mumaoko tese tanga tirimo. Zvikanzi hakuna anobata chakaipa. Ndobva taregera. Zvikanzi tsvimbo idzi, murume mukuru ari mumba yake anofanira kuona tsvimbo ndedzechirume, ngatiri kudaro. Zvikanzi totemai. Ndobva tatema, ndobva ndanokanda mvura, ndakaperekedwa namai. Ah, ah. Iwe inkana kureva inkana zvinhu nyabeze mukazotanisa pamunhu. Iye ing'anga yamakazoshedza mumusha. Urapa udaenda unotenga mankwara uda uzani Ah, wewe. Sekuru ari kuti pamakaenda unotora mushonga makaudzani? Paantu ari apa. Handina ndakataurira. Isegrade yakomboka. Yanga iri secret yenyu. Ha? Ndanga ndichirwara. Ah, ah, bwino. That isegrade yakombo Yanga iri iwewe. secret yenyu, handiti ka? Ndiyega, ndega ndakuenda ndurwara. Padai kana mwana mbozo utopinda naye. Hapana mumwe chete wamakaenda naye? Handina. Kana mukazi. Kana mukadzi kana ani zvake. Isegrade yakombo iwewe. Yanga iri secret yenyu. Ndairwadziwa. Chadidi. Zvakanaka. Bwino. Kana Chiangana mazvi pazvinhu zvese zvakatenga, chiangana zvakuchiita kumphuri yako unochiita tani wewe. Saka chitarisai zvamakafambira muchinotora zvamakabata izvo, handiti ka? Mhuri yenyu yakutambudzika, muda kuti sekuru aite sei? Ndisaka tavendo. Ufuna tichose. Muda tibvisa, handiti ka? Chadidi. Sure. Sumudza manja ureve kuna muzungu timbada tiwa zvinhu izvi. Chisumudzai ruoko muti Mwari da kuti zvinhu izvi zvakashata zvibve mumhuri yangu. Sekuru vanobvisa zvinhu izvi. Ndosumudza. Eh. Takazviita, ndosumudza ruoko, ngazvibve mukati memhuri yangu. Chadidi. Sure. Chokwadi. Uda zvichoke. Zvose ngazvibve. Zvese zvichoke. Zvese zvibve. But nkani hausiwo weka mashi. Nauyu hausiwe wega manje. Uchirani manja. Chiomberai maoko. Chita pomwe kuti dati zvinhu zvichite bwino. Chiitai futi kuti sekuru ndoda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka zvibve musha. Ndiri kukumbira kwamuri sekuru, muuye musha musha mangu, mubvise zvese zvinenge zvirimo mudzinza redu rese. Zvichoke. Zvibve. Chabwino. Ndemwe nkani pomwe. Ndine mwenawo futi zvakare. Kuang'ono ang'ono. Kuvadiki vadiki. Vadadzvali wambu pomwe. Vakazvarwa futi. Vadatenga mankwara kunochekesa makomba yawo pomwe. Vakatora mishonga yakaipa ndobva vanochekeresa makomba. Iwe uri fiti, chabwino, ndabva. Iwe ndokutaura iwe uri muroyo. Asi kune vamwe pomwe. Asi kune vamwe futi weudiki. Mudzinza mako manje. Mudzinza mayenyu manje. Iwe chadidi uri fiti. Iwe shuwa uri muroyi. iwe. Chadidi nata. Ufiti wako hausokudya nyama yemunhu. Uroyi wako iwe hausokudya nyama yemunhu. Asi mankwara ako ndoipa manje. Mushonga wako ndiwo wakashata iwe. Ukumbesesa? Unzwisisa? Uchirani manja. Omberai maoko. Ndifuna ndibwere kumuyi. Ndoda kuti ndiuye musha. Ndichose. Ndibvise Zvinhu izvi. zvinhu izvi. Zvimare. Zvipere. Iwe uri pase zvakombo. Kuna vamwe ang'ono alipo akutoramba kutobwera kupano kuti kwati tipita lini. Kune vamwe vadi vechidiki vari kuramba kutouya kuno kwasekuru kuti zvinhu izvo zvibviswe. Varamba, saka unoitwa sei? Imipo hamusi ndakakuyangani. Imimi ndikakutarisai. Mukuona pamuipo pano. Mukuona pana pamaka. Munzara mwense, dzinza ranu mwense. Dzinza renyu munozara pano. Asi mafira mukuchiita. Asi mafira mukuita manje. Kufa kwangu kuwawa manje. Mafiro enyu anorwadza. Mumwe akatanga kudwara namusoro. Mumwe akangoti musoro. Kufiriseri kumweko. Kufa ikoko. Mumwe achitanga namusoro, mumwe akupenga. Mumwe achingoti musoro, mumwe akupenga. Achitifiriseri nekupenga. Achifa nekupenga. Muchifuchira wakupenga, mumwe achiyamba futi nakupenga futi pomwe. Kupenga, mumwe akutotanga kupenga futi. Achifiriseri. Achifa. Akuna mumwe adafiriseri manje nakupenga. Kune mumwe akafa nekupenga mai. Uye kwandi kuchita kuna mumwe futi pomwe akutopenga Kune ivefe. mumwe arimo musha. Kupenga kwakuchita pomwe akutofiriseri. Kutaura kwandi kutaura ikoko ari kutofa munhu iye. Nakupenga. Nekupenga. Zviri kuchitika mumunyu. Ndo zviri kuitika mumusha. Vamwe Vamwe ndatsvaga mangwana kujusa makomba. Vamwe akajusa kunonzi kurombera makomba kurombera goridhe. Kurombera goridhe. Ndobva atadza mphiko ndobva atadza mhiko. Gomba rebva ravhara kuviri. Gomba rere rakavhara mari izvozvi. Ari afanira kuti akapagari kuviri. Anofanira kuenda unobhadhara kwaakaromba. Kumuza ribwera vava kuchamba kutata. Kuti uya so ari kutiza tiza. Mumvezesa? Munzwisisa? Tikambokara tense. Makambogara neni pasi. Tikamboreva rambo tense. Makambotaura. Kana kati isio kuyokwera timboreva reva. Kana kuti uya kuno timbotaura. Ndikukuudzani zviri kuchitika muimano. Ndikukuudzai zviri kuitika musha menyu. Handiti ka. Chabwino uye madhara chadidi ifiti chadidi avhomera Aya ngani. baba adaira uroyi hwavo. Handiti. Uyu Uyu uyu. ini bari chitwa tiu mabva. Indonzi sekuru kana. Uyu ana makani zvekuti nkani kutaura vakuchita unoona chadidi kuti pana ndapati wani. Uyu akutodaira kuziva kuti n'anga iyi yandibata iyi. Kumwe kwese uko haadairi. Uyu. Uyu anoda. Ndikuna memwe. Uyu. Uchirani manja. Avhomera bwino bwino. Adaira zvakanaka-naka handiti ka? Kwete kumenya. Musanetsane nababa. Musavarove. Unzambo. Unoziva zvazvinoita? Pana nkani. Pane nyaya. Ena ndimborevambo Enda pamwe. tirimbotaura zvishoma. Muno makachitika nkhondo. Muno mukaitika hondo. Wakatumirwa matropa. Wakatumirwa masoja. Masoja aya akafika akapatiwa. Masoja aya akasvika akabatwa. Mune bhodha angapita kokule. Ungaende mune bhodha iko? Kunkondo kwe. Kune musoja iko. Musoja apatiwa ka. Musoja abatwa. Iwe mune bhodha unzi ha tipiti. Ungaende mune bhodha iko kuti handei. Apa ivhevhe vatomva kuti musoja apatiwa. Apa utonza kuti musoja abatwa. Pane bhodha sali kumuna. Pane bhodha sali. Maiona ngani yacho? Maiona nyaya yacho. Pambatwa mutropo ko mune bhodha chani? Panobatwa musoja kuzotiwa mune bhodha asina kutraina manje. Wala trainer kawa manje. Akatraina akabva kurefa. Mutropo uyu. Musoja uyu. Atampata. Tampata. Wane bhodha ari kumuyi. Ko mune bhodha ari kumba. Angachite tani? Anoita sei? Anowanda mutundu. Ndo ngani kuchitika. Saka ukuona ngani pazvachitika izvi? Muona pazvaitika zvinhu Kuti mutropo apatiwa. Kuti musoja abatwa. Mune bhodha ane kumenya manje. Nebhodha akawanda izvozvo ari Kupikura so mndindi ambata. Kuti aiwa ndini akubatiwa manje nasekuru. Ndini akupatiwa. Handiti ka? Bosi mutropo tampata. Nokuti musoja abatwa. Bosi umeina tsimba rake meshi meshi wakafika pamuprofita sako kuti aikuudza kuti iwewe uleke Uyu kutamba ane nemba. simba aiti mukosvika kana pamuprofita audza iwe. Aiudza kuti iwewe iwewe unondidziya bwino bwino Iwe wewe. unondiziva ndoenda. Choka! Baba ndoenda mapurisa izvozvo. Ndikumangisa ifefe. Ndokusungisa izvozvo. Manje apa lero ndikubvunzani iwe madhara udandimangisa nankhanda kuzambu chadini? Hanzi sekuru nasekuru udandisungisa here nokuti ndakudza chokwadi. Lero Nhasi. madhara Hanzi nasekuru muda kukwanisa. Ufuna Muda kundisungisa here asi ndakudza chokwadi chokwadi. wewe utawira. Chokwadi mukudaira. Ini handikugona kukusungisa iye zvino ndinoto nemaronda kundirwadza. Ndinotorapa. Ufuna kurapiwa. Imwe kochani fili chishambo kufiliseni. Muroyi anochakufa handiti ka? Wakamboona mpondi Munoona zvinoita mhondi. yakaponda muntu pale. Aponda munhu paya. Yakamangiwa. Akasungwa paya. Yakaenda kupolisiya. Akaenda kumapurisa. Yakatongera mboimfa. Atongerwa rufu. Iye nchambo kufa manje tanga kupembera tanga kunamata. Atongerwa rufu ndoda kuurayiwa. Asi akatouraya vanhu. Asi adauraya vanhu. Iye akauraya vanhu. Mamva. Uya uraya anafana kuti murape. Rega ndikurapa wabva Hanzi muzoro. haana sekuru auda kutoti nditomurapa wanditi saka vachirega indomurape mai. Ufuna kurapiwa ka? Ndoda kurapa. Konzera kupinde mzoro. Achabwino. Eh. Chimborambai kurapo munombochema kuti mwana akatafa muchichema chimbovai muone zvazvinoita. Watani mzukuru wanga leva tipe? Pakafa muraini Ah. vanoridza mhere Chadidi. baba ivavo. Vachiridza mupempere. Ndarwadziwa nekuti mwana mudiki afa wemuraini Ah. kweisusu vana vavo. Apo kuchema kwanchita anchemera muntu akufilisera Ati muntu. asina- Waleka na ukana Wasina ufamili. ukama naye. Kwa akafilisa anchema. Kuwana wavo. Vanotomhanya mhanya kuti mazvinzwa here kuti kwafiwa. Lero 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 avhomera manje. Nhasi wadaira ndinowanza wachidaira nhau dzavo. Chabwino. Unowaregerera. Mtsikana una mafara funa kureva. Pane ari kuda kutaura here? Iye ndinoda kutaura. Iye yakauya kutopinda pamba. Iye haisino nyaya. Asiri ngayobvunzwa nyari. Una mafara? Iye. Akapisha mata. Yagara mudanga. Isekuru kumubvunzo pekuti iri soja iri rakepwa iri. Koma ne Mane bode. Tukuenda kakumuyi. Handiri kumusha kuenda. Bwena mumembo. Ah, ini hangu handina zvekutaura but ndangorwadziwa kuti kubvira tiri vadiki ramo tichitambudzika. Tingokumbira kusunungurwa. Iwe murapashi? Mukomana. Handina zvekubvunza zvangu. Iwe madhara? Ah, ndinongoti kana vabvuma zvavo zvavaita izvozvo ndofunga takurarama zvakanaka. Chabwino. Iwewe? Ah, ini pamuri kuti ndivo vahombe ndikufunga kuti pamwe havasini. Ndonzeredza kombo? Ndozvandikufunga. Ah, chabwino. Ine vamwe vataitofunga Ah, ah, maneba kuti masiya rumwe nontepo. Vose. Maneba kuti masiya tapata mutropa. Ndi general amwe, ndi general. Ndinoda kuti nditi baba maita zvakanaka. Isu tiri vana venyu, hatikuregerei, hatikusiyei. Ngatizvipedzei. Tiitewo zvinhu zvinotisimudzira tichibudirira. Zvataurwa nasekuru ava zvinhu zvinoitika kwatiri zvokuti tikazvifunga zvinorwadza. Asi tinoti baba zvamaita totenda murehwa ngatifambei nazvo zvipere. Ya, zvino ini ndokupindurai vana makauya kumusha mukati titaurei ndikati ndiri open kwamunoda kuenda handei mukanditakura tikaenda kune n'anga irikoko uko. Sare dzina. Sare dzina ingo ngaimira poti nyanyebeza wadapita kumweko wada wada dhere kumweko. Chabwino. Iwewe? Haa, ini ndiripo pakungotenda kuti baba vaita zvakanaka vabuda pachena. Izvozvi kana zviri zvekuti mubate maoko yateichibata ikai zvoendeka tovachengeta. Muna nemawandiro vakaita neage yavo iyi. Vanofanira kuitirwa madana nevazukuru. Ipapa tanga tisinganyatsowirirana. Ya, tasinganyatsowirirana. Saka kana zvadai so vabvuma, aiwa takunyatsowirirana isu tisina baba. Kana vazukuru vanonyatsouyiwa vachiitwa madana pana sekuru. Chabwino. Ya, ndotenda. Iwewe? Haa, handina kureva zvavatoita kutotisunungura vachitosvika kuti tisvikewo ipapa patatosvika nhasi nechiitiko chamataura chamamboona chekumashure chiya zvaitotityisa kuti saka tichaendepi kumwe kwatichanobatsirwa. Ndakatombovafonera, I think mukatarisa mumachats, ndakatombovaexplainera, vakatombotiti ai mimi baba wenyu vakaoma mwoyo, vakandiexplainera, vakatonditaurira, vakati ai ndawana baba wenyu vakaoma mwoyo, dai muine muzukuru ambobvuma, asi nekuti tauya pano baba vabvuma zviripo, handifungi kuti nechekutaura chimwe. Kunoya? Ndinoda kuvhunzirawo pana mbuya vangu. Ndinogara ndichitaurawo naamai vangu ini vachinditi handinogara ndichifamba ndichinzwa kuti ambuya venyu vakadai nekudai, saka ndopandoda kuvhunzira nekuti kana amai vachizondipusha zvekuti haufaniri kunge uchiwandira kuna ambuya vako varivo vakakura vachindichengeta, vakasange vadai vakandiroya here kudhara? Ndozvandoda kungonzwawo zvangu pangu iyoyo ndofunga haisirire mumhuri zvayo. Inkani manje. Inkani asere nasere awirirane manje. Aisi yakombo iyoyo. Iyo imboisiyana. Kutadza kuwirirana kwavantu vachawirirana zvaombe iwe usapita. Kutadza kuwirirana kwavanhu ikoko kwawa. Handirika. Chaigadzira. Kunorewa? Ndina ndakanganwa kutaura. Ndine munin'ina wangu arapa. Ndiri kuSouth, ndini makafonera, makambondifonera. Ndiri kuSouth kusamba nedzimwe nguva Harare. Uchinzonzi ari kupwanya zvinhu pamba izvo akapwanya zvinhu zvakawanda. Ana ankani akupisa nyumba yacho ndaiona paunga atapisa nyumba uyu mpepo yamupata. Uyu akakhala mutanga la nkuku achigona mutanga la nkuku. Amuudza kuti uri fit. Umwe moone iwe. Unonwa doro. Sapa udamwa mowa apa ukaona dhere kampisire mfiti afiriseri. Wakati ndoda kuipisira mumba muroyi uyu. Aiwa, ndakatouya ndandabva kudoro. Apa ndatosvika pamba pababa ndikati ko baba waitimbokurukura nyaya dzatingogara dzikutinetseka, akanzi anditaure newe, apa watotanga kupopotera ini, ndikati nei baba, andine kudhakwa kwega, ndakaoverreacta, ndakatadza kuzvidzora. Saka waona dhere kwashokera nyumba watoona angona maponi. Waipisa imba yacho. Izvi ndo zvakatoitika, but handizvo zvakaitika. Ndakazogara pasi ndatanga kuregreta. Ndakaenda kune mukoma mukuru wemhuri iyoyi vanonzi anofambidzana futi nababa ava varamba kuuya, amba ndanokurukura naye ane maplantation emagamu, mbandipa magamu, ndakatotema ndakaponora, amai vakabhadhara munhu akapfirira imba iyoyo, zvokuti mhosva ndinotozeza kuna amai. Kana kukafiwa kumusha kwamai ndinovatanga kusvika kana kumhanyira kunosvika. Apa mukadzi uribe komweyo. Iwe mukadzi uribe. Mukadzi handina, but sekuti pane ndonyaya imwe yandinoda kuenda nayo. Ndinotomboita vasikana vakanaka, vamwe vakadzidza, mazina akutopera, dzimwe nyaya dzemisikanzwa. Mazina udachita tani? Kurohwa. Ndakatorwa nenyaya yevakadzi, ndakatorohwa, ndakatotyoka gumbo. Ada kumenya mbani? Ndiani? Ndisahwira anonzi anowirirana futi, vanowirirana nababa. Anotonzi ndisawira mukuru hameno baba vanomuziva. Ndobva akumenya. Uyo anotokumenya. Ah, rega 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 basi. Tichitsinga chifumuke mukwenye. Ndatanowitirana nababa. Wacha bwino. Alright, zvakanaka. Saka inini chakatozoita ndisvike nenyaya yekuti ndandakanwa kuti ndizopisa imba. Saka apa ife tinovape mangasi wewe. Saka une vasikana vako vangani wokutarisira Inezvi ndinotoita ndine vasikana vamwe vandototarisira but ndinombosvika time yekuti munhu anondifarira nhasi kuzoti mangwana kana foni namba chandogosvika kumba ndadhakwa ndarasa. Dzawapiwa. Namba dzawapiwa dziye manje. Ndakwa ndotogona kukanganwa nesu ndakataura nemusikana ndozozofunga ndasangana Iwe wapaswa numero za telefoni wafika kumwi wakanga mwana sako. Pamwe chimwe chinhu ichi handinoda kutsigirawo pane imwe nyaya ka. Ini ndiri munhu akuti ndakaenda kana kwana sekuru vane makomba emari vanochera goridhe kusaidi kumusha kwavo. Ndakatoenda ikoko vese vanondirwira kuti uyu ndoda kusenza naye uyu ndoda kusenza naye but ndakadhakwa vanozi hanzi uyu anonyanya kudhakwa atozomutora sano Nodhakwa uye. mhanza. Iwe. Ndakatosenza Wa uchifika so uchifika iwe uchifika so vanhu vanokutamangira so manje. Ukazomwa mowa manje umbasemesa. Simwisa motikari mudzima. Mukudzosere. Kwabva. Anopara mhosva. Vanotondityira even kana vari vamwe sekuru vakuru vaitonditi mukombono muchimbomira kupinda ndichiona vakadzi vamwe vari right. Pamusoro sekuru. Bwiro. Pamusoro. Bwiro lea. Tine imwe hama yedu isipo nekuti pautu hwedu anoteedzera iyi angakurwara nenjere. Ndati tani. Last year. Ndati tani atsikana ndati kudaro kwakuchita mwena nzewe. Kurwara kwakuita ini. Kutofiriseri kumweko. Kutofiwa musha. Kungotanga kurwara nenzero basi. Ukangorwara nepfungwa idzi. Yambesesa. Wanzwisisa. Saka bwino saka ndati mutsudzuke panze. Alright, saka chimboenda panze pana sekuru vachauya papa chakudza kuti takuita sei. Muudzo zvakuchita. Ndokuda kubvunza. Bwino reva. Ndati ndaenda. Tine mbatya dzakasiyiwa uko. Dzazvitumba. Zvitumba. Zvitumba, hembe dzavafere. Dzimba dzangu dzomba mangu. Dzirikubona. Dzakatorwa kumadziro kumba. Neakomana. Dzanzi dzichita tani no. Ndimakatobuda kanyoka kanyoka. Oh, oh, bwino. Iwe yavara uyu. Kunyabezi warapita kule unochitaita kudada ki. Asi kun'anga kwamakaenda makatosiya bhegi renyu. Kutosiya bhegi wayi sonza na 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 nyabezi. Wadetsana nen'anga. Wamuza tiwe ndikumangisa wa. Wadiwa n'anga ndokusungisa iwe. Handina kusiya. Ndakasara naye baba. Acha bwino tisaireva. Aiwa tochokubatsira. Funani kuti nkhani funani chabwino. Tigadzirisa. Ngatiumbire maoko. Zvimara utani manje mwense. Chabwino. Panana chigumbu pa pankhani kule kwatachita. Pana Agumbuka ambuti mpana ti sekuru haana kufara nazvo. Pana tsamwa. Hapana ngatisunge. Kuampasa mabhachi kunaka-naka mbani. Ampasa mulapachi mabhachi akunaka. Anopa baba avo mabhachi akanaka so ndiani? Mukutengerwa nani? Ari kupona muzukuru? Ari kupi? Akashaya. Pamusoro wesekuru ndisati takanganwa aumani pana mai guru vakamboshaya mumusha umu asi chiitiko ichi pane chainzi chakaitika ndomukana wekubvunza kawo vainzi pakazoti zvinhu zvagovewa handiti panofiwa panopiwa hembe kwanzi dzaakuda kutorwa woendeswa kunze kwemusha kunochererwa Dzakasakara sakara. dzakasakara vachida kucherera pasi kuti zviende Dzakaoneka dzaiwa. zvinhu zviya zvepa vakazocheuka zvapedza kuda kuti vachicherera bva vaona kunge zvakazochinja bva zvaita zvitsva hazvina kutaurwa zvakaitwa kazevezeve zvimwe zvinhu zvezvinhu zviri Kuda mudzinza mwanyamara nkhani. Makabva mangoramba makanyara. hapana kana kutobvunza vaivepo chaivo vakuru chaivo vanongotaura kazevezeve Hembe dziye dzinatengewa dziswa kusango taracherera rase. Wabva. Achifika kule. Hembe dziye dzikazochinja kubva dziita dzinofu. Yes. Oho, dzakachinja kuita dzinyowani. Dzese. ndo vamwe vamwe vacho vasiri kuda kuuya pano nekuti pamba iko kwakabva kwasiyo Imi mbodati mutsudzuko umu. Ma ndicharonga naArapashi toona tingachite tani nkhani yamadhara. Alright. Sekuru ari kuti nhau yese chindisirai maoko mangu, inhau yese yandabata iri. Because mutropa tamupata ka. Saka ndabata pandikuenda ikoko pane zvinhu zvandichakugadzirisai tasvika mumusha, handiti? Ndofuna ramubwere muna karo pano apa. Saka kuti muendewo munoshavawo manje mumaoko menyu mune dzimotikari nedzimwe. Iwewe Robert kuzemwe nkhani yevantu vasikana adabwera na chikomborero ndi arisi kurolewa mbocha ndichande kuchiwadzewo. Vanhu vasikana vakambouya chikomborero kuti hatisi kuroorwa sekuru chichichi. Yekuda mite tikaenda kumazuva piri Eh, wamariwa. Aripobwera chiti takalolewa kuno ng'ombe dzidataika chadamba kuti azobwera kuno zechani. Hanzi sekuru vasikana vaya vakazoroorwa. Ndobva ng'ombe ka. Ndobva vapiwa mombe ka. Kamudhara kaya kafiti kaya kaya ng'ombe kapaswa ng'ombe kachengera ng'ombe dzebva dzarasika vakabwera kuzobvunzira ng'ombe. Ndarawe aona kuti vana varoorwa manje. Haachauya kunozoudza sekuru kuti ah vana vangu vaya vakazoroorwa pamakaita basa pacho. Mombe dzedzi akapiwa ndobva dzarasika. Ndobva akazouya manje kuti sekuru mombe ndakaroorerwa kuvana vaya mombe dziya handichadziwani. Saka ndozvakabwera kupano basi. Aiwa, tinoshuwa Ndine 47 years but sekuru mukangono musikana ari nani mongoti Mutenge so aonekwa naRapashi. Ah mira pinda pakamera. Sumuka muzukuru. Sumuka muzukuru. Asikana nawo adawandisa manje. Asikana ah ndane 48 years sekuru. Una anangasi? Vana ndine 3. 3. Mukadzi ulibe? Ah mukadzi handina. Utofuna richadidi mukadzi? Uda shuwa mukadzi? Eh ndoda mukadzi. Achabwina. Eh sekuru. Achabwa kubwera fefe. Chaza Robert achatanga kukufonera kuti kune vanhu. Andifuna uyo. Mumwe futi wewe una ngazi? Handina asi Unayo kutana naye. Pane wandikutaura naye wandinoda kukumbirirwa kuti Kwewe wamoa. Ah, sekuru dai vandibatsira pane wandiri kushuvira. Una wangasa akazi zacho. Aiwa ndakataura naye but pane kakuvharika vharika kari kuita but ndikushuvira kuti munhu uyu ndakangofarira rudo rwake akanofanira anogona kugarisana naamai vangu. Chandidi. Eh, Uyo vamwe mukadzi unotomba kutamba navo. Mukadzi wakamuona kalembo one. Wakamuona aripo mukadzi iye? Eh, ari right. Ndakamu hatisati tapedzerana zvakanaka. Ah, bwino tsidzikana dzikura. Bwino iwe pepere nana ku office. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.